Ndira mu studio Papa Isabel Boshongora Washington Marimira the international correspondent Papa ziri kudekedzera ere Papa Pati ziri sai kuita kufamba kuita kudekedzera ga chimutishi zimutiri hanzi kudini kone vatere aiwa zvakarongeka chimuti chaenda nenyika hapana pachisiri right kana masaisai asina kubata vanobva vapinda patinosenda vanongoenda ipapo ndipo vanochibatira ipapo right havana kuchinzwa but vanochiverenga vanochiona saka chimuti chiri pese pese kwachisiri kubata vari kuchema zvikanzi itai kuti chibate tochida kuno amai Papa ndine dzandakabata ndine nyaya isina kuzoitika iya yemurume wokufa uyo achiti vana vangu munda unofanira kunge uri wavo ine madzimambo mukati ine rimwe dheti riri kumberi asi ndiri muvic force ndine nyaya mhuri yezimbabwe yemurume akawanikwa akafa but achiratidza kuti mutezo rume wairatidza kuti wakaita zvekugwinwa kana kuti wakadhonzwa pane urefu usingatarisirwe kuwanikwa paine munhu pamunhu ndobvapo ndine nyaya yaamai vari muvic force vanoita basa rekutengesa muviri wavo vanogara vega paukama hwavo asi vaine musikana webasa anovabatsira hapana mwana aripo ivo nemusikana webasa basa ravo nderekuti vana baba vauya here vavasevha here vaenda zvavo havanawo vanoti ndiye wangu auya iyeye nokuda kwezvaakabata pamba ndepavo imba yange iri vabereki vavo vachibva vafa ndobva vasiyirwa imba iyo saka pambapa imba yese haina kana roja rinogara vanogara varivo chete vanoshandisa marumu avo pamba apa pane mibhedha nekuda kuita marumu matatu ane mibhedha ekuti musikana vachipedza kuti vapedza kubuda anonochinja rumu iyi vachinopinda mune iyi vachibva murumu iyi vachinopinda mune iyi nyaya ndakazoibata mushure mekunge nyaya inda kumapurisa nemusikana anove ndiye webasa uyu mushure mekuti mauya munhu kasoma yaamai ava but vaine imwe yavari kuti handingomuregere achienda because level yake ndeyebhegi repamusoro okay saka musikana wangu webasa sorry izvo wafanira kuzviita 40 ndangoti ungondibatsirawo iwewe chipinda nemwe customer yauya ishi amai customer iyi chizvarwa chekuzambia okay yakanopinda nemwana uyu zvibva anzi izvo unopiwa mari asi usapiwa mari iri pasi pe$50 asi aitaura mwanasikana akateerera customer yacho yakateerera nokuti yasvika yadzokera mwana achibva piwa 170 US panova ndo pakasangana nemashoko ekunzi izvo asi kana yalevu yemari iyi handikwanisi kudzivirira zvakawanda mhuri yezimbabwe rambe makabata ipapo ndine nyaya ePerth Harare ePatoni Park yaamai vakaenda kunobatsirwa pane mumwe muprofita kudombo raMwari amai vachibva vanzi mumuviri menyu mune tsono dzinokwena kuita idzo 5 fana kubviswa asi ndaona mukanonoka kubviswa tsona idzi ndaona maita kensa muchibereko maita maronda uyezve ndaona mukaita business chero akaita sei harishandi kunyange mabhanana haperi anotoora muda kubatsirwa asi chazorwadza ndichakuti mhuri yezimbabwe muprofita madzibaba emuswene mudheni yoroshi vari mukati medare vari kuenda kunopinda madare redzimhosva mangwana mushure mekuti tsono idzi vanga vakudzibvisa nemuromo kunhengo kwakavanzika kwemurandakadzi mudzimai uyu akarorwa hana murume okay akazoenda ipapo achibva anzi tsono dzakuda kubviswa idzi achipinda akabva anzi 1 kuright hand yabviswa yechi2 kuleft hand ichibva yabviswa yechi3 achidziona yechi3 ikabviswa pasi peguvhu yechi3 zvikanzi iri muchibereko ipapo ndopatangira nyaya yese ndopaita nyaya iye panapa ndopaita kuti nyaya iye pano kozoita yavamwene vari kutiza pamba nenyaya yekuti pamba pauya muroora kuva mwene vanotiza pamba nokuda kwokuti pamba pauya muroora panotizika here akanga abva kuchechi achibva kuchechi ndopa akasvika vachitiza zvikanzi hausiriwo muroora wandoziva mazuva ese Papa Isabel is ready, Zimbabwe is ready. Kunzwa kuti nhasi makachengeterwa hiko muchirongwa Boshongora segment part 1. Zimbabwe, Africa, the whole world vakachibata chimuti vamirira Nyudza Igejo. Paka Harare.
Epworth Epatoni Park. Harare Epworth Epatoni Park chiri kuti tani. Inzwa Zimbabwe ndapindira ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzula kuti kamatima nawose nyika ino ndapindira mukati menzvimbo Epworth. Zimbabwe ndine nyaya ndinayo panapa. Vanhu kazhinji kana muchienda kunobatsirwa tangai manzwa nyaya dzokubatsira kufanana nemaprofita nedzing'anga. Chikonzero pane kumwe kuitika kukuti vanhu nenyaya yekuti zvenyu munenge muchitambudzika munoguma makungonowira kunyange makumbo eshumba but musingazivi kuti ndiri kutowedzera dambudziko kunze kwokuti dambudziko ritopera mamori. Ichokwadi ichocho. Nyaya yakaitika kuEpworth kudombo raMwari ndeishi. Kune mukadzi akati achibva kukereke kwainoshandirwa ndokubva abuda nemamwe madzimai maviri. Madzimai aya mudzimai uyu anga asina kupfeka hembe yakafanana nejira rekushandirwa kana aenda pamasowe panoenda vamwe. So ane jira raakanga ainaro. Jira raakanga ainaro iri vakanga vari varidzi vavo vange vakubuda kubva pamasowe. Okay. Zvikanzi manje maakuenda ini handina jira. Zvikanzi ndinobatsirwa watodarika nakoko apa pachechibaba ndobva aratidzwa pamwe pane vamwe varume vanobatsira varipo ipapo. Okay. Ndiye murume wepfe mukadzi uyu apinda ipapo. Achipinda panzvimbo iyi yakapinda kunobatsirwayo ndokubva ataka kuudzwa mukati mebhiri redenga inove mukati miti yeupenyu mudheni yeroshi. Zvikanzi amai inzwai ndakana mandakatarisa mukati mamuri ndiri kuona dheni yeroshi yokuti mukati mamuri mune dambudziko rekuti imimi kana muchita mabasa enyu kunyange emaoko kana basa hamuiti zvinoenda kumberi nekuti pane mhepo dziri pauri. Uyezve ndaona mazoita dambudziko mangwana rekuti mukati mechibereko menyu maita kensa maronda kana zvinoratidza kuti muchakuva zvisingaitika asi dambudziko riri kubva pakuti imini mune tsono dzinokwana 5 dziri mumuviri menyu asi 2 dzacho dziri muchibereko. Ndedzuse nyaya ndiri kutaura mhuri yeZimbabwe mangwana iri kupinda mukoti muprofita nemudari wake vese vakasungwa kusanganisira ivo amai vaenda kunoripota kumapurisa Epworth. Okay. Zvadaro mhuri yeZimbabwe amai inokutya kuti hongu shuwa ndiri kutengesa nekuita zvakawanda zvinhu zvangu hapana chiri kubuda hapana chiri kufamba saka ndoita sei regai ndiite sei ndibatsirike. Amai vachibva vapinda mumba vachibva tanga kunyengeterwa vari mukati mekunamatirwa nekunyengeterwa ndo pakaita sei pakateka kubatwa kuti ndakateka kubatwa nzira yatinoshandisa kumwisa nayo vana mukaka. Okay. But ndaibatwa ndiri mukati mekubatwa ndobva vaenda kuno rimwe ruoko ndobva vati haka ndobva vabvisa. Vakabvisei? Tsono. Ndokuenda kuno rimwe ruoko haka ndokubva vabvisa tsono. Tsono dzaibviswa vaidziona. Vairatidzwa kuti kanzi hakaka yobva yakandwa chinzi tsono iyi. Ndokubva vanzi dzisai apa kumusoro katonzi bvisai topu yenyu vakasara nesiketi ndokuzoenda kuzasuku zvikanzi dzikisai siketi ndokuendeswa pasi peguvhu ndobva vabviswa tsono. Ndokubva vachibva vazonzi imi chibvisai chipfeko chenyu chemukati nenyaya yekuti tsono iyi iri muchibereko inofanira kubviswa. Zimbabwe nyaya ndiri kutaura ndati iri kuEpworth vanhu vari mukati right now vari kuenda kukoti mangwana. Ndobva handizii ndingataure sei kwakuchifugama madzibaba ndokushandisa muromo wavo kuenda kusika rudzi yamai ava vachinotsipa tsono 1 zvikanzi tsono iyi zvikanzi masara imwe chitora imwe yacho iri kuramba ingadai yabuda nedzimwe tsono idzi. Okay. Neimwe tsono iyi chitorai marasha aya kwidzai gomo pamusoro pedombo riya risina miti riya munotaura muripo muchinonamata muripo ipapo mozodzoka kuti pamuri kunotaura makabata tsito iyi zviri kuitira kuti pamunodzoka ndinenge ndichidhonza tsono nemunamato iwowo ichiuya padhuze ndozoibvisa. Pari kuitika zvese izvi amai ava vanga vari vega imomo. But pavakambobuda makaona muine vakazodzoka mane mumwe musikana akangobuda nesipidhi akangobudawo nayo achiratidza kuti kubuda uko haana kuwirirana nazvo. Zvadaro amai vachibva vadzoka nenyaya kuda kubviswa tsono avo tsono dzabviswa ndobva ratidza tsono dzavo dzinokwana kuti aidzongani dzinokwana kuti aidzo 5 dzakabuda mavari. Amai vachibva vaenda amai vachibva ona kuti amai vachibva vazotaura nemudari kuti mudari muri kuzviziva here kuti
ndio mashandiro atiri kuti ndio nzira tikushandisirwa nayo. Kana ime muri vana vaMwari amune imwe nzira yekushandisa nokuti kana ndagara ndauzwa ndatopinda fiye ndakushwa ndikasiya zvakare mangwana ndozodema ndichiti saka ndingi ndakungopinda ndinya kuti ndakubatsirwa bhosi mashoko ndakakuuzwa ndiye kufundutsa mudari iyeye weipapo ndiye munhu akazoteka kuenda kumapurisa kunoripota kuti muprofita wandiri kushanda naye ndio mashandiro ari kuita vanhu. Nyaya yaenda muri bachibvavharirwa lendiro vanogara pamba vanogara muprofita ndio vakatozoenda nesadza ikoko vachinga muprofita but vaenda ikoko manje mapurisa vane mashandiro nemaziro avanoita kana nyaya yawo kuti hongu kunyango uriwo yakuzoripota iwewe ndiwe waishanda nemunhu oyo mune nguva yakaita semushanda mese wanga usingazizivo here hapana here zvimwe zvawakaita ndobva vanzi muprofita nemudari wacho lese mukati achibva wabatwa ndobva wabatwa asi mudari ndiakanoripota amai ava vakaitwa izvozvo havasiriwo vakaenda kuripota aiwa vasiri vakaenda kuripota vakatozoshedzwa kunzi no vachibva vaenda ipapo mai vakasvika ndokurondedzera mapurisa nyaya yese kuoneke nyaya inge ichitaurwe zvechokwadi ndio iri kuitika saka nyaya izvezvi iri kupinda mukoti mangwana nyaya iri kupinda mudare redzimhosva mangwana asi muprofita nemudari wake vakavharirwa vari mumaoko emapurisa so ndanga ndichitaura namai nhasi vachishevedzera kuti mangwana ndo patoenda kudare redzimhosva ende ivo vane nyaya yakanzi ivo imhosva yekushandisa basa raMwari kuti vakwanise kubata madzimai vachikwanisa kupinda kuti hongu vanhu vanoshandira vanhu but tine mutemo nechivanhu chiri chokuti pakadaiso panobatirwa nemunhu wechirume pamukadzasiri wake. Mati mimi mudzimai uyu akazosvika achibatsirwa kana nemuprofita pane kuchechi kwakaenda vakatobva kumuchechi aitobva kune imwe kereke anga anopinda chechi iyo here kuti akangoenda kunobatsirwa munhu ari kuzama kutsvaka kubatsirwa nokuda kwematambudziko ari paari. Okay. Ipapo pachechi ipapo ndo pakazodzwa kuti aiwa pane pamwe panobatsirwa. Aiwa madzimai akane jira ranga akashandisa madzimai ane jira ranga akasunga inokuti kana uchida unobatsirwa unofanira kunge wakasunga jira kuti uine chiremerera saka jira iri rakanga akasunga ranga riri mangu madzimai but madzimai aya akabva ada kubuda pachechi iye asati ashandirwa zvikanzi ndakubuda zvikanzi aiwa unogona kudarika uchinoshandirwa pamwe apo hapana nekuti jirero nekuti sipane kwatiri kuenda ndobva adarika chinoratidzwa pamwe pakaenda pacho pakanoitwa zvinhu izvi panga pari pekutotangawo mushure mekuratidzwa ndo pakasvika chiitwa izvi. 29 minutes past 10 ndo pafika nthawi pale manje nenguva dza half past 10 muchabva bziri kuitika mkati na kunja kwa dziko ra Zimbabwe kuburikidza kana mpheso muntundi wa Tonga pabodzi kana Nambia. Dr. Chimbowa vakatochaja ndoda kudoboni vacho ndo vanoshandisa nzira dzekuruma ka nekuti kana ari maprofita anodhonza anang'anga vanoruma iwe na Chimbowa tinoda kumubvunza Chimbowa ndoda kudoboni vanotoruma rega timbobata kachiremba simba kuti saka imimi kana munhu ane tsono mumuviri munodzibvisa sei? Okay baba Isabel setapinda kamuchitoro tiri kukumbirawo ka munhu wechidzimai ambofona ichokwadi ambofona atibatsireka panyaya yekuEpworth iyi ichokwadi dai anga ari iye asvika kuti achitsvaga rubatsiro obva anzi une tsono 5 dziri mumuviri, one left hand one right hand, yes, inango pansi panchombo ichokwadi dzimwe 2 dziri muchibereko. Ende uyu murume anga achiti madzimai amene vantu aseka asi madzimai chete. Ndakataura nyaya kwaziko yekuti murume mukadzi wake akaitwa bonde uri munama tene muprofita, murume ari ipapo achinama, murume achinama uko mukadzi ari pabonde nemuprofita. Pano paziko apa 1 2 tine nyaya yekumasvingo yemuprofita akazopiwa 15 years ari mukati yatakataura pano vaenda kunonamatirwa. Muprofita akasara nemukadzi wemunhu, murume ne anonzi chi mudari vakanzi endai munonamata uko. Muprofita akasara achita bonde nemudzimai panzvimbo, muprofita akazopiwa 15 years. Saka murume uyu kana kuti vakadzi ndio vanosvika panguva yakadai kwa murume uyu ari kunamata apa mukadzi wake akarara pasaidi apa, yes, chi kana ukangonzi mumba zvatotanga kungonzi mumba zvatotanga baba makomborero 3 minutes past 11 tsudzura zvimwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsutsura. Wamukaseko mukomana wangu timu kalive ari pasafarisa pa Vic Force. Wamukaseko Captain Misheki chimuti wakabata pamwe chete namuleya Honti Supersonic. Kwanzi chimuti akachibata, kwanzi isusu tinenge takachibata tiri mumvura tichiona ngwena mvuu nehove takabata chimuti. Saka zeye kuti ku Vic Force aiwa chimuti chakabatwa Captain pamwe chete namuleya Supermarket Supersonic vakada chimuti andidika rekadi kwati paka Zimbabwe. Nyaya ndiri kutaura panapa ndichataura nechimuzukuru chacho. Nyaya ndiri kutaura panapa iyi inyaya yakaitika pandinoti iwo kubhindura kwa Musiwa. Bhindura ya Musiwa. Okay. Kune mukadzi akaroorwa
but mukadzi ipa akaroorwa ndokubva anopinda mumba make. Apinda mumba make anoti iye nemukomana wake vakanga vakawirana zvokuti avazombofi vakasangana pasina kuroorana. Ndokubva 3 years vachidanana nokuti amai vake one kereke anonamata, iyo ndo kereke anonamata. Zvikanzi mwanangu ziva kuti iwewe ukagara watora mukadzi kusangana naye usati wamutora uchapiwa mimba kana zvirwere kana kutora mukadzi wavanhu vakawanda. Shandisa mutemo nokuti ndozvinotaura kereke. But haana kuziva kuti zvanga zviri kuseri mukati batanzwa neshoko raamai kuri kuseri kwacho kune chii. Wangu mutemo wakanaka uri kupiwa nekereke uyezve munhu wese ane tarisiro yekuti mukadzi wese anongomuda ari iye. Zvadaro muri yeZimbabwe mukomana uyu akazotora mukadzi but pakatora mukadzi abeke vachibva vamuti why watora mukadzi usina kundiudza ndaifanira kuti ndikuudze inini but mukomana uyu makore ake apa 27 years dzokuberekwa mukadzi wakatora 23 years dzokuberekwa achibva mutora achibva uya pamba auya pamba kudaro mukadzi akakwanisa kuita mawiki atoti 21 days 3 weeks achirara nomba mumwe chete pachibhodhina sisi pasina zviri kuitika zvikuratidza kuti mumba munani murume achitora blanketi rake kufuga ega ari mukona kusvika aenda kwatete tete ndio zviri kuitika. Tete akati nesiwo takatovhunduka neimwe nzira but sori murora kukuudza zvinhu izvi kuti murume uyu azokwanisa kutora mukadzi sei nokuti pane zvataiziva pataimbofamba isiso but zvandova kuti ndikuudze murora ndezvekuti usatya kana kuvhunduka iwewe kana uchienda kuteche enda ubatsire murume wako kana une kwaunoenda enda ubatsire murume wako. Ndobva aenda kwakaenda mhuri yeZimbabwe achibva nzi iwe tiri kutoona uri pahondo yakaipa tiri kukuona wakarara mumba iwe uri wega but murume wako tiri kumuona akarara nemukadzi asi muri muimba imwe chete munomborara sei zvikanzi chokwadi murume wangu anogona kutora blanketi tinogona kupinda mublanketi torara but chakarara kudaro pandinopepuka ndinoona ndiri mublanketi rangu murume ari mublanketi rake. Kusvikira chi ndakatozorota ndasenge ndiri kupepuka kuti murume wangu ari kutashinga ari kuchema pane zviri kuitika paari ndichipepuka ndakatoona kuti murume wangu atori panguva yekuti sekunonzi atori nemunhukadzi paari but akarara naye akarara ega musemurumu svikati anenge kushandisa but zvandoda kuti ndiite manje iwewe uyu hauchamukwanisi murume uyu iye pachake ukada kumuudza nenyaya iyi shanjira kuti unoramba ukadzokera taakuda kushandisa iwewe ita zvakati nezvakati asi kana usvike waenda kumba tiri kuda kuti utumire umwe munhu anonotarisa kumba kwenyu kuti kune vanhu here iwe unofanira kunosvika kumba kusina vanhu nokuti ukasvika vanhu varipo munhu ari kuita dambudziko iri vanhu vanokasira kuona chiitiko chinokuti munhu iyeye anogona kuridza mmeri kana kutiza uchipinda mumba achikutiza. Ndobva tonzwa kuti mai vabuda vaenda kuhuni ndopakasvika pamba mai vachidzoka vakatakura huni kwanzi huni dzavanga vakatakura dzadzikawandisa vakati pakutora muroora weyo nditurisa uchi huni dzangu nguva yekuona muroora achifamba achiwa ikoko vakabva vavhunduka zvokukanda svinga rehuni pasi naivo vachidonha vachibva vabuda ndokuenda kunomira kunext door vakachibvunza kuti munhu uyo ndiani zvikanzi muroora vonyu zvikanzi kwete hasiriye vamwe vese ndizvo hasiriye zvokusvika kuenda kunext door kusvikira murume anova mwana wamai auya kusvikira iye akutaura kuti amai angu ndofunga vakurwara nokuti tose tiri kuona mukadzi uyu munhu vakazoenda kune imwe kereke kwavakaenda kunobatsirwa zvikanzi amai munofanira kuti mupupure zvamuri kuona apa inyaya yekuti imimi pachenyu chii chamunoita nemwana wenyu mwana uyu aenda kukereke afambira ani kwaaenda but afambira imba yake amunira zvamunoda kupupura zvikanzi andina zvanogona kupupura asi kana zvakamira sokudaro chanda kuita ndechekuti inini ndakuenda kumba kwehanzvadzi yangu nyaya yandiri kutaura iyi yakaitika musi weFriday amai vakaenda kumba kwehanzvadzi yavo saka nhasi ndo pavanzi vari kudzoka kumba muroora akanzi ngaamire pamba nehanzvadzi yavo tinondi pauchasvika nehanzvadzi yavo vanoita sei asi muroora ari kutarirwa ndiri kutozviziva nekuti amai neni hatitarisani nokuda kwezvandakaudzwa nokuda kwezvaonda nemurume wangu saka izvozvo pavakaenda izvezvo nezuro ndiri mukati mekutaura nyaya iyi kunonzi murume aitonesa mudzimai wake achinesa mudzimai kutonesa mudzimai zvekuda mudzimai wake asi pesa pamudzimai paauya pamba hanombomuguma kubuda kwakaita amai ava aitonesa mudzimai wake zvokuda mudzimai wake saka pabesa pemuri kuti amai ndowaishandisa mwanakomana wavo akatogara atozviudzwa mudzimai akati handidi kuti utaure nyaya iyi nokuti kumwana wachona akatokanganiswa kudhara unogona kutorambwa but tichakupa zvinhu zvokuti iwewe semunhu ari kuda imba yake ubatsirike but amai ava havafi vakakutarisa nokuti watori mhondero kwavari but kana wakuenda kumba usaende varipo svika vasipo chikonzero ukasvika varipo iwewe uchipinda vachamhanya vachitiza
ende vakatiza iwe uchitanga kuenda pamba iwewe vasvike iwewe uripo ende pavakasvika vakabva kuti Muroora uya undi turewo huni dzangu kukoti Muroora chete huni kwamai uko saka izvozvi amai ava vamwene vari kupi vakaenda kumba kwehanzvadzi yavo saka hanzvadzi yavo yataura nemwanakomana muzukuru mwana wehanzvadzi yavo achiti ndiri kuuya ikoko saka yari kuti uyai kumba ndiriko but zvandiri kufunga ini mwana manje ndiri kufunga kuti amai vari kurwara nokuti vari kutobvunza kuti ndiani wavari kubvunza kuti ndiani ndiye Muroora wavo ini Muroora mudzimai wangu tiri kutaura zvakanaka nevanhu vese vari kuona zvakanaka ivo chete ndo vari kuona zvopati Muroora ndiye ari kuziva zvaakaudzwa murume waamai ava ari kupi ariko mupenyu but anongoitawo imwe yekuti anongoita senge murwere zvokuti panotaurwa nyaya idzo dzokutomuudza anenge achitotaura kwaanoendawo but mupenyu but zviripo zvachona akatokanganisika saka izvozvi mushure mekunge mudzimai uyu aenda kwaakanobatsirwa achidzoka vamwene vane svinga rehuni vakatiza vachisiya huni pasi vachibva vaenda kumba kwehanzvadzi yavo izvozvi mwanakomana ndo paakunzwa chidokwa nemudzimai wake chokuda mudzimai wake ende mukadzi asitaura naye akangonyarara zvake ibhindure musiiwa bhindura musiiwa muri tano kokubhindura tibate iwoka pana amai vakaenda pane kusidhoka achiti aiwa uyu asi Muroora wangu apo Muroora anga nemazuva mangani auya pamba Muroora ane mazuva akawandisa atorina kana mazuva akawanda Muroora saka vangatadzere kuziva chiso chemuroora wavo ndopatonetsika vanhu kuti Muroora vachibuda pamba vasiya Muroora aripo vachidzoka hachisiriya pakaipa 11:30 ndo pafika nthawe pali manje mati mulika muzukuru kati ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufafadza nekutsudura dziri kuitika matima nawo senyika ino rega ndibva ndangopindira kuti paka Victoria Falls muri yeZimbabwe ndati Vic Falls kuna amai vanogara pamba pavakasiwa nevabereki vavo pane imba ine makamuri anokwenda kuita 7 but 4 ndo akarufa ndo ari kushanda imba dzinokwenda kuita 3 dzine mubhedha mukati kwozoita dining mibhedha iyi hazvino kuti mune vanhu munomwe munorara mwanasikana koita mavanorara iwo kana kuti mavanochinja rakati musikana ndoti kwanzizo handina rumu yandinoti ndeyangu ndokuda kungomuka kanzi ndiri kurara kana kurara ende zuva rega rega anomuka achichinja mashitsi nemubhedha wake kuti zvakamira sei amai ava vanoita basa rekuti pamba apa panouya varume vakasiyana-siyana chikonzero amai ava vanoita zvekutengesa muviri yavo pakauya murume akasvika pamba apa ende mukadzi kana ndoziva kuti panogara pachiva varume vakasiyana dzimwe dzenguva kunotombouya mumwe anoiswa mune imwe imba achimirira kuti mai ava vabude umo vapinde zvakare nekuti ndo basa ravo chakaitika ndechekuti pakauya murume uyu akatosora ari mumba umo mushure mekuti pakatozoya mumwe murume mwana akanonoka akanotaura zvikanzi no murume wandinaye pazuva ranhasi ndewe mhando yepamusoro nokuda kwekubuditsa kwaanoita mari yake saka haasi kungobuditsa mumba zvekumhanya but munhu uyu auya uyu hatingamurase nokuti mangwana vanozoti panapa hapaisina basa rakakwana tamurasa kana auya anofanira kuti asefwe musikana webamba apa ane 23 years dzokuberekwa anove ndiye ari kushandira mai ava musikana uyu haana mwana but anoti akamboita pamuviri pakabva ane kurwara kwaakamboita ndokubva ambomira kuenda kuti sei kunoroorwa chikonzero paakaenda kunoroorwa ndo paakaita pamuviri papakabva achibva arwara zvakanyanyisa ndokudzoka mushure mekunzwa kuti kumba kwawakaroorwa ikoko ndokwabva dambudziko saka akati rega ndimbomira nditsvake basa ndobva aona basa pamba apa esi baba apa anoti zvaiitika ndaizviona but ndiri pabasa handinei nezvo nekuti chikonzero ndakandisingaitewo izvozvo amai vakabuda mumba vakati mwanangu munhu auya uyu ndeve mara inini umandikwanisa kubuda kuti tizomisa munhu hazviiti ndiri kukumbira kuti iwewe usevhe babava but kana uchinge wasevha haizi mari yangu but mari yacho ndeyako but ndiri kuti usapiwe mari iri pasi pe$50 if chero kuri ngwadika hasi kurara pano usapiwa mari iri pasi pe$50 uchapiwa but munhu uyu aitozvinza chikonzero paiudzwa mwana uyu iye munhu anga aripo atanga kutsurura musoro zvekuratidza kuti iye pachake kunyange aiudzwa zvaangavinga mai ava but angatonakirwa nemusikana wakatarisa ndobva aenda nemusikana uyu musikana akabva abvuma akazoipuwa mari pakanzi mari musikana achibva abvuma apinde mumakabudisirwa mari kwanta $170 wow akanzi asi mari iyi handikubvisa iyi handikwanise kudzivirira ndichibva panapa kana kuti ndiri panapa izvezvi ndinokwanisa kutorera mumota mangu ndine anonzi after morning after ekuti iwewe dzimwe dzenguva unokwanisa kufungira kuti ungaita pamuviri but ndichakubuditsira mari mai vako vati iwewe mari $50
isaindipasi $50 but ini ndakukupa 170 years but andidzivirire then ozomwa morning after. musikana akabvumirana nazo. ndobvabvumirana nazo kukunze kwekubata pamuviri kozvirwere zvepabonde. ipapo mukoma kepi ndobva unopinda mumamai apinda murume achibva tobuda achibva tozvinokira mai kuti maita basa ndakuita sei ndakuenda mari nguva iyi yakaitika zvinhu izvo mwana akakwanisa kurara mangwana bakuseni mwana kumuka akazvimba pakavanzika zokukoniwa kufamba mwana yakutaura mai vayo kuti zvakaitika nezviro zvezve onai zvandave mai vakati chichi hauna kutora namba dzake vakati handa kutora namba dzake imimi hamumuzere chikonzero munhu pakauya pana pangatovenga imimi sukanzi handimbozivi namba dzake mwana wateka kuchema ndokuenda panext door achibvaudza panext door pakaenda kunodzava panext door mai vachibva takakutukirira vanhu panext door vachiti mumusevenzi wepano kubva zvauya pana pachapa makambomubatsira chii makambomupa pere kana kumupa chikafu wai makuda kutaura naye panyaya dzekutaura muchiudzwa nyaya dzekunyeba vasikane basa vamavazivi here mwanasikana ndo pakakwanisa kufonera hama dzake so musi wesaturday hama dzake ndo padzakapinda so kwandanga ndiri kune imwe nzvimbo yemafaro ndo kwatakatosangana nehama yemwanasikana uyu achitofonerwa nehama dzake dzanga dziinaye kuti uri kupi kuti apinda muno muvic force vanhu ava vanobva munzvimbo inonzi monde kuvic force kunonzi kumonde ka zvikanzi tauya tiri mudhorobha revic force zvikanzi muri munomo zvikanzi nesiwo tirimo zvikanzi kochi zvikanzi taine nyaya yakatekati zvikanzi kuri kwatiri kunoku tatosangana nabhosho kuna bhosho dhumadhuma nyaya dzasangana mukoma kp kunoti musikana ba mukoma kp ari kutosumudzwa kugadzirwa mota nokubviswa asi kukwanisa kufamba ndobva aenda kuhospital zvikanzi itai police case hatikwanisi kurapa munhu nyaya ine chido chemapurisa mukati kuti tinzwe kuti musikana yakarepwa here vakatenderana here ende nyaya yakashandiswa kuti vazosvika pakuita zvinhu zvinde ipi uyezve munhu wacho ndiani ndobva unoripota nyaya varipota nyaya musikana vatenga kurapwa but izvi kutaura kuno kwatiri kuita vakavhurisa dhoketi ramai nguva yakabva kunovhurisa dhoketi achidzokera kumba mai can't get nemakisi hemba yakiwa musikana hana makisi amai vakatiza pamba vavo musikana achibva kuchipatara nikumapurisa arikone pamba pakakiwa nemakisi hapana mai variwa pasi so kusvika dasi ndingati makubvunza kurunze havasati vauti sei vawanikwa but nyaya yake sokupi nyaya iri mumaoko emapurisa musikana ari kurapwa kuchipatara vari kuti kuzvimba kwanga akaita chii ndo patisati ndaudzwa kuti vatiudze kuti makadzi avo kuchipatara chii chakaitika pakuzvimba so vari kuvharavhara kuti tichakudzai zvakamira sei but musikana achiri nedambudziko iroro hapana chati chachinja kufamba haasokwanisi kufamba namanje asati otokwanisa kufamba andofamba akaparadzanisa makumbo kudai so haakwanisi kubananidza makumbo ake nokuzvimba muri kuti murume wakafadza pamba apa chizvaro chekuzambia asi anoratidza anogara achiuya pamba akatiuya nokutopaziva kwete zvokufana kunda sei zvokutongosvika straight pamba achibvunza mai vepo zimbabwe machinzwa chekuvictoria falls munoti kudini kuonacho amai avo vekuvictoria falls vane shavi uye zvine mushonga satanism iyoyo mwana dai aita zvakanaka mapurisa tsvagai amai avo vasungwe ndinonzi Thomas Mateta ndiri kuCape Town kuSouth Africa baba Isabel chokwadi mukoma kepe hatishandise basa iroro vamwe vane vanhu baba Isabel hatishandise nyaya yakadafanira nokutoti izvozvizvi ndine mwana ndichiri kutsvaga kuairport zvakare yepamba panosvikiwa vana ava vachiitisiwa basa iri asi kana vaitisiwa basa iri amai vepamba ipapo ndio vanotora mari vana vakura sei vana ma16 17 18 ma20 ari kuenzera vanhu vakuru but ivo vanenge vachiti havana market kana vachinge vaenda kunozvimirira vega havasi kuwana mari kuri kunzi inini panapa pane market vanhu vagara vanotouya ndokuziva basa saka kana uri panapa ukauya kuzotambira timu yepanapa unotengwa kuenda kunze kwenyika batai mutauriri wemapurisa muharare izvozvi muvaudzeka kuti endai munotsvaga nyaya iyi iri kuEpworth kuitira kuti mangwana patinodzoka panapa katinenge tave neupdate ichokwadi hatidi vanhu vari kumbunyikidza vana baba Isabel papa chii chakadaro ya pakaipa pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri wekubhindura akabatsira muroora uyu muri yezimbabwe nhamba dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 kana 0714 250 0714 sorry zikandikani kuti 0771 545 025 imwe yacho
haisi kuoneka mune zvakanaka. 0781 150 770 0781 150 770 ndinovimba ndiyo namba yacho. Motivational quote of the day kana kuti mafara ya video ra chikungu tiri kumanyentsuruwa kana Vincent Nyika dzino mweyo ari kuti kana munthu achindondowera mkati mwa madzi ndiyo lini nthawe ya kumufundisa kakunyanja mdzibodzibodzidzo na kumukutakwira. Kana munthu ali pa nthawe ya kuma ndiyo lini ka nthawe ya kumuruma makutu mazi panenge pachifuna kuti mumuthandize basi. Kana munthu achindondowera right mkati mwa madzi ndiyo lini ka nthawe ya kumufundisa kakunyanja mdzibodzibodzidzo na mukutakwira. Kana munthu ali pa nthawe ya kuma ndiyo lini nthawe ya kumuruma makutu mazi panenge pachongomufuna kuti mumuthandize basi. When someone is drowning, that is not the time to teach them how to swim. That is the same with life. When someone is in problem, that is not the time to give lectures but rather provide solutions. When someone is drowning, that is not the time to teach them how to swim. That is the same with life. When someone is in problem, that is not the time to give lectures but rather provide solutions. Kana munhu achinyura haisi nguva yokumudzisa kakutuwina. Zvakangofanana mukurarama. Kana munhu ari panguva yakaoma haisi nguva yokumuruma nzeve asi anenge achida karubatsiro. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Vincent Nyika dzino. Nikative kuti ndiani ari pantedu. Hello pa National FM paita munangu baba Isabel. National FM alo. Halo Kepila Bojo. Utungamiriri. Dr. Chimbowa. Ndakunzwa igodobori. Maya woka ngavaite serious vanyatsara chokwadi kuti chii chakanyatsoitika apa vasiri vakanomhang'ara futi. Vanhu kana tichienda kunobatsirwa chete vakadzi tiri padambudziko tisu tinonyanyaita mavictims ende vazhinji havatauri panika musikana uyo akatobuda achimhanya pane zvakatoitika. Saka anofanira kuita sei? Nokuti ndivo vakaenda kunoudza mudari achibva aona kuti dzimwe dzenguva ndikaramba ndakanyarara nyaya ikabuda inotinesa achibva aenda kunoripota. Hatingati haana kutaura here mukadzi we? Akataura kekasaifanira kuenda kumapurisa kekonomhang'ara ari iye. Aifanira kumhang'ara ari iye? Kwete kumirira kuti ndaraenda anomhang'ara. Aifanira kuenda ari iye kunotaura. Okay. Asi neimwe nzira dziriko here nzira dzekushandira vanhu nenzira iyoyo? Hakuna zvakadaro. Uye kana munhu achinamatirwa anofanira kubatwa nzvimbo dzipi? Pane nzvimbo dzinonzi hadzibatwi here idzi? Bata musoro, bata makumbo, apa nzeve hadzibatwi? Unonamatirwa sei? Munhu muprofita sei anonamatira hambonamatira achibata munhu. Alright. Kana pane pada kubatwa anodedza vana madzimai kuti uyai muite sei? Mueresa amai ava muchivabata pachipfuva muchivaeresa pakati. Vanotodedza vamwe vana madzimai vanenge varipo. Okay. Havayo madzibaba chaivo kuita zvemweya chaivo avaeresa munhu mukadzi pasina vana madzimai vanenge varipo. Saka izvo zvisizvo Mwari here? Hazvisizvo kwaMwari. Kana tono izvozvo chaakadzirwa izvozvo izve tiraitoitwa hapana hazvisizvo kwaMwari. Mai Chimbowa. Yakariseka weekend yenyu? Yanga iri bokepi? Yes baba Chimbowa. Madzibaba vanofanira kutomborangwa chaizvo bhozi dzavo dzandezvichimbavha. Rega tinzwe kuti matare edzimhosva anoti kudini since nyaya yacho iri kupinda mukoti mangwana. Vanotofanira kutopuwa mutongo musiri chaivo bhozi hachisoti maprofita gambo anofanira kupuwa matenesi chikwira. Mogoti vakararamisa munhu kudzura tsono. Bhozi apa mukone vari kusvibisa vamwe vanenge vakachena mani. Ndizvozvo? Chokwadi bhozi vamwe vanhu vanoita chaizvo. Ko kana mumuviri memukadzi uyu manga mune tsono? Aiwa hakuna zvakadaro tsono dzekuti vanonyebana. Saka dzaibva kupi tsono dzaanga achisvipa idzo? Vanenge vakaisa muzvimagemens. Baba imisa Chimbowa, Dr. Chimbowa. Takumhoresa mumhoresa vhemu katatu. Murume wechivanhu uyu? Wechivanhu agarisa anga achimupopotera makuseni. Zita rakanonzani? Robert Veremu. Robert Veremu andirika. Robert Veremu. Po! Rikiti! Vo!
Dr. Chimbo vakatochaja zi. Kumbuka kuti makomedwa nako kanyumbo kamwe kano yes rega ndikuzivisaika kuti mitambo ye 2026 16th edition ya ICC Men's Under 19 Cricket World Cup iri kuenderera patsogoro imwe yoka iri kubvinwa mkati mwa dziko ra Zimbabwe na Namibia. Irayamba ntsiku ya 15 January ichamara ka 6 February 2026. Musi wa mugovera Bangladesh Under 19 yakatamba kane Zimbabwe Under 19. Bangladesh ikawina kane 74 runs kuzati kadzuro Sunday 1 February 2026. India versus Pakistan Under 19. India ikawina kane 58 runs. Musakangane kuti Tuesday 3 February 2026 ndo pachatanga ka first semi-final ku Queen Sports Club pachabvina ka Australia Under 19 versus England Under 19 ndo kakumira kakuraita ka mutambo wa first semi-final uchabvinirwa ka kwabla wayo ku Queen Sports Club Tuesday 3 February Australia versus England Under 19. Tinenge tichikudzisane kuti mitambo yacho inenge ichifamba tani paita munango pantedo hello pa National FM. Wakomana wekangurunguru jai Zviri kufamba here? Mr. Intelligence Calvin Joao Pachingoma farm. Muguru wechabu chaimu. Right, tibatsira itinzwe. Kanyemba. Yes, Mr. Intelligence. Goreriye makambondiseka kandini uya ndakamboti madzimai aya akaona zuda kupenya musoro mempostora anaona kunge inhandare yengirozi. Hatina kukusekai. Unoziva chii Mr. Intelligence? Yes, Kanyemba. Munhu kana une dambudziko dzimwe nguva unogona kupedzisira kwakuita kunge uri kurasika njere. Icho kwadi dambudziko rinowanika asi Kanyemba wane makore mangani ko ambuya wachigara wasinganzwo munyama dzawo kubaya baya tsono. Dzimwe tsono dzinenge dzisinganzwika kubaya baya zvi. Kanyemba ndo inonzi abracadabra halakazana manje yoyi yaitwa nemuprofita. So Imagine. Okay. Imagine idzodzizi asi uyo kwa akagona nekuti amai awo akatopotera kumudare ndokutomhangara kwacho ikoko. Mudare uyo akatogona zvafanira ndikatoona kana munhu ari kubhinyiwa ndobva ndangomuti achaenda kupolisi ndiye arwadziwa aiwa uyo mudare akatogona kuvharwa kwakatoitwa ikoko mastatement anenge achitorwa yaya. Okay. Ngawambogare wese asi achazobuda zvake nehumbo 1 waamai awo. Asi amai awo manje madzimaiwo futi tangamukaiwo kani ndebvu dzakutoona hadzisi dzaaroni. Saka shuwa ungaramba wakagara here shuwa uchidzurwa so zvazvitaura nabhozo kuti uchiramba wakangogara. Mhepo iri kubviswa. Aiwa madzimai munofanira kuti kana muchienda unobatsirwa kazvinani mutakuro wana 2 or 3 moenda nawo. Okay. Kwete kuenda mega aiwa zvibudezvo. Uyo muprofita weda akatopiwa makore kutangira pa3 chena mberi. Rega tinzwe kuti nyaya yacho ichafamba sei kumatare edzimhosva. Handiti Kakanyemba rege ndingoti washandi wese pachingoma famba mukasei nemukuru wangu SO Prumero Musa Prumero watinoshanda nawo pano ndobva nati mupurisa wamambo Chipuriro driver wamambo Chipuriro anonzi Simon Lazao anenge akabata chimuti ndobva nati Boss London British neteam Mashasha mamukaseko Mainosa naMai Craig muri seiko Victor Katiyo tinashe gotora Samuel Gwaya tichaona Shumba Makwerere Alec Gweja urisei neuyu wepaMajor Brown Lemington Chingoma ndobva nati designer dzisingasichikuedza ndobva nangoti kuna Boss London British tingaipe wapei futi katatu. Boss London British chingaipe, Boss London British chingaipe, Boss London British chingaipe. Po rikiti vo. Rekatinzgo ari parunare kuti ndiani hello pa National FM. Hello, Bina Bozo. Muri seiko? Tiri apenyu zvedu. Tiri kutaura nani ari kupi? Kutaura na baba Makomborero ari ku airport Goshen. Baba Makomborero. Tibatsire itinzwe. Vakadzi vanonyepera kudzingara because krawa inowanikwa pano. Vanofanira kuziva kuti unhu haani maprofita mazano kwangonzi mumba zvatotanga. Maprofita vamwe vacho vatori nemishongo yekutaura nhamo dzako chaidzo zvokutaura zvongo kuti mumba wakungobvuma. Asi vakadzi vanofanira kuchenjera kuziva kuti krawa inowanikwa panze uye zvakare vasaiti vega maprofita. Okay.
vanopuwa nguva dzekuti muprofita anenge ati kuna mwese ndenge ndisipo. Saka vakadzi vasafambe vega, varume ngavachenjerere vakadzi pavanoenda kumaprofita. Vamwe vakadzi vari kutoenda nevarume vavo asi vachimbunyikidzwa ivo varipo. Navo varume ngavazive kuti nyaya dziri kutaurwa dzemaprofita dzawandisa, varume ngavangwarewo pane dzimwe nyaya idzi. Ngavangware varume. Vasangokoshese kungoti muprofita sezvaataura ndizvozvo, nekuti vamwe vacho vakutoshandisa mishonga vachibata vakadzi vevanhu. Saka vakadzi chekutanga vasaende vega, uye Krawa ngaive panze, akangonzi mumba zvatotanga. Ngatize neupenyu. Uye vatori vakadzi vakawanda vasiri kutombotaura zvavari kuitwa nenhau yekutyira dzimba dzavo kuti ndanonzwai nemuprofita. Saka vakadzi ngavangowedzere kuchenjerera. Aiwa, tinotenda neyambiro yamapa kumhuri yeZimbabwe. Alright. Ingomutse vaviri vatatu. Ndoda kumutsa mai Makomborero vari panapa vari paruwanza ava. Ndichimutsa vanhu vangu Makomborero nenyasha nakisha. Basi. Tinotenda baba Makomborero. Paita munango pantedwe. Halo pa National FM. Yes, Patrick. Zviri kufamba ere Peter Zulu? Handiri right, nini aseko Bozho kuti kulitano kwa kudomboshawa. Domboshawa kwakanaka uko, asi kurudziro ndeyekungoti shoko ngarifambe kanyemba, hausi kurifambisa sei? Kuti kudiniko? Vanhu ngavafambe kwakachena. Mana. Amoni zvakaitwa West Ham vaidaita naro. Mabhinya amuka. Amuka inini ndesingatoti vanhu vazoti handinambozitaura. Amundorwadziwa maningi. Aiwa, kutaura kwarutoita izvozvo shoko rirutofamba zve. Vari kuzvinzwa ndizi? Vari kuzvinzwa. Ndatenda hangu, toenda pamaprofita. Unobva maprofita vanoya semakwaya asi mumwoyo ari mapere, unoziva? Amai avo pavakangonzwa kuti pane tsono dziri kudai so vaizofanira kuti mirai ndozouya nababa. Chete ndo vaingofanira kupedza maspotsi. Kana zvichizoitikawo baba varipo, baba vacho vanenge vatopindwawo nemuprofita, vanenge vadyiswa nemuprofita here vachimirira mukadzi achitwa zvakatarisa. Ameno. Zvese zvingaite ukaona murume anototirwa izvozvo mukadzi wake aripo, aiwa anenge atofuratidza kuti namuprofita wacho zvekuti anenge angoona kunge zvese zviri right but achitoitirwa mukadzi wake zvisiso. Peter Zulu. Kanyemba. Dai chiri chokwadi chokuti tsono dzirimo mumuviri memudzimai umu dzakaiswa dzaifanira kubviswa sei? Tsono dai dzirimo umo dzakaiswa, mabvisira dzaitoitwa anga asiri nzira dzaakashandisa mubvudzi. Aikwanisa kana kutora kana vamwe vakadzi, havasi vega varume vanenge rozi yekuita Kanyemba, nevakadzi variko vanadzowo. Aikwanisa kutotsvagawo wechidzimai anobvisa. Kwete kuti iye obva aziti direct current magetsi anogwina. Tiri panhau yemaprofita ndambokudza imwe yakamboitika pandiri. Ndakaenda inini nasisi vangu pane rimwe zuva vachida kunonamatirwawo. Taenda sisi vasvika paya tatogara dautaura neshoti vangu vasa zenguva. Sisi vatoenda vatanogara paso paya muprofita abva atotanga kurira one ndima achididi achinamatira vanhu chichi. Ndobva andiona inini unongoziva kuti tiri vadhafuka edu yekukora isivo vari vatetewo chichi. Savadaro ndobva ati tikumbirawo baba avo vasumuke, ndobva ndasumuka. Ndasumuka kudaro ndobva vanziko mudzimai wenyu ari kupi? Ndikati mudzimai wangu varipo vakagara mune vangu, ndobva hazisumukai mai mudzimai, sisi vangu ndobva vasumuka. Tasumuka paya zvikanzi imimi ndokumbirawo kana tapedza so bhozi hatingati mureurure baba vareurure paruzhinji, pane zvimwe zvisingati paruzhinji. Kana so rapera mozouya mondoona pakrawa. So richipera ndobva taenda pakrawa paya. Ndobva manzi amai mirai apa ndimbotanga toana baba ndobva ndaenda. Nganzi baba ndokumbirawo mureururo upombwe. Handaita kuti kuti amai vasanzwa nyaya idzi ndimuchireurura paruzhinji bhozi amai vanokudai chaizvo nemwoyo wese saka ndingavhiringidza chi. Ndikati aiwa anhu hazvina kumboshata manzi baba dai mati ndireurura amai varipo. Amai nganzi vadedzei. Ndobva ndadedza sisi ndobva tauya ndikati asisi itiita zitireurire upombwe kwapurise zvemuchidzazi munotida zikuru apo ndisisi. Apo ndisisi. Zikazi nasisi kumpotsori kwati rai baba uye hanzvadzi yangu ndewe chinhamba 7 mumba medu. Handizoti kana makuti areurire upombwe kwandiri.
zvinozofamba sei? Unozombona vanhu vaiva ikanyemba vanonyara zvekuti vanoita kunge vachaita tonyoanzwa. Vanhuvo vaiva but uye ukasazvingwarira manje uchingodairira zvese zvese iye uchifunga kuti dai uri ndakati takaramba tichimira ipapo tichitotaura zvese kureva kuti vaigona kutonzi amai ngavasare nditaure navo ivo vari zvichivanguka iye aine mhedzi dzake dzaaroda kutoitawo zvake saka vanhu vanenge vaida kutogara vakavangwarira kwete kungoenda uchingodairira zvese zvese. Manje toziva sei kuti ava ndevechokwadi ava ndevenhema? Ukanzwa pachinzi Daniel wakachiwemba usafunga kuti mupostori bhozha anenge achiri muprofiti. Saka uri kuti Bhozhongora ndewefeki? Ndovamwe vacho kakanyemba musatenderera vanhu. Bye-bye. Rega ndingomudza Luka maurukira namainosta naconcept forage ndokuna mudedzero concept forage kati hatuna concept marimo na blessing mawire. Concept forage. Nani? Blessing mawire. Blessing mawire. Na Brighton mawire. Po. Rikiti. Bo. Ndiani? Ndipita Zulu. Oh, ndakamprofita kasingapera. Ndichimbata. Hanzi ukangonzwa chete kuti ziva kuti ndiwe fake. Saka kwanza iprofita chabhosho. 20 minutes past 11 lekesani kative kuti Papa Isabel Bhozhongora Washington Marimira ari kuti tani kuburikidza kana zinango zimwezo zada kupatiranika mkati machirongwa cha ntsiku ya lero uno. Alright, Baba Isabel konzekerani TV 0713938538 paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Yes kanyemba. Ziri kufamba ere? Musho wena ade Bhozho. Bhozho ari Bhozho kuti. Ya. Kandi pakapindira tichaona makuerere. Tinotenda mukoma tichaona makuerere. Varume vakutaura chokwadi ndanya kubatikana hangu neche madzibaba unozaka ya unowana kushereketa munyika munozaka namwe inokusisa pese pese asi madzimai mukakupusa kavanozoitawo kamukanorwadza kanyembo reziya ngati sangopa madzimai kuti vakapusa ivo varume vacho nyaya dziri kunzwa naBaba Isabel panapa vakawanda vari kumbunyikidzirwa madzimai varipo. Aiwa patinzwa kanyemba kana munhukadzi uchinzibvisa zvipfeko zvekusha zvemukati uchinzi ndikuitire munamatoka zvimwe zvazvine zvazonyanya kanyemba unoona kusvika paunzibvisa chipfeko chemukati ndikuitire munamato hakuna munamato wakadaro unoitirwa munhu anoitirwa munamato akapfeka kanyemba ndi okay so ndo pandinongoita dambudziko nawo madzimai pa alright okay usabvumire kunzibvisa hembe dzese usare wachiberekererwa ndinoda kuitira munamato chero wakapfeka munamato unongoshanda kanyemba ndo pandingoti madzimai ngati ngwarirei ipapo chete asi kuvatuka aiwa ndisikuwatuka yama dzedu idzi pandingangoti chenjerei asi gweja nyumwa gomba rikadzika unomira ndabatikana zvichokwadi aiwa muchinda ngaasungwe zvekwadi asi uyo mudare uyo ungoti hazo yangotsuro negunzi yayo maybe yakuitwapo pamwe asatomboziva kuti ndozvikuitwa nemukuru wake uya ndosaka akatotanga ye kunoripota unoona tisingazivi iye mudare rera kuda kuzobuda rikakurumidza tadi aenda kupolisi ko mudare haapindi here nokuona zvinenge zvichiitwa kana nemuprofita paanenge achishanda ndozandotaura kuti ndofunga mudare akada kunyepera kungwara kuti chirega ndikurumidze kumhanya inini kuenda kupolisi kunoripota oita kunge mutsvene asi gemu ravo vanoshanda vari pachi vari vese vari pamwe chete polisi ikazombata pata zviri bhubu vari kutaura chokwadi ake akaita zvakanaka unoripota umwe wake kuti zvaakuita hazisi right okay rega ndikomutsa kanyemba tsudzura tinzwe rega ndikamutsa vabereki vangu da kumutsa kuuridza kwarusanuhu ndozoda vahozo vangu madhama anonzi Eunice Mavhi Machihera ari paepwet apo ndomutsa Tim Mashasha ndoemutsa Regai Samuero Kevhunishwawo Mudara Gweja Chinachegotora ndakafanira kuva chigwededza uko nemudzimai vangu nevana zvese ndovamutsa kanyemba waita bho tinotenda maita basa musikore zvakanaka kobulawayo iripo kanyemba Cowdrey Park chakabatwa chimuti kuti J aiwanika kachibatwa amai uyu ndi Mr Chimuti ku Cowdrey Park Mr Chimuti achisiye nyango zvikaita sei tosangana kuZITF ikoko ogadzirira ikoko pamaspika tiri kutokura mukomana adi kukusiya yes right Baba Isabel ndawe ndozadiyana chipenga chodhadhama kuna wenza chafuna kuti phata kuti abwerese nkhani zawo kakuchimuti ku National FM munobatika sei ichokwadi muri yeZimbabwe ndikoti mukoma KP ndingopa sando kuna anonzi Mary Kari ari ku South Africa ku Pretoria kana ari munyika yeZimbabwe anenge ari
pamtoko apa kunonzi kumavhurazi kwanzi ndikenda kachibata ndiko kwanzi nditori ambassador we National FM ku Pretoria ndakabada chimote saka ndikuti mwana wese munhu wese bate papo mamukaseko boss zomnyati boss Chineke ndisikari komo wangu ginda goli ya chimuti makabata pamuchena chodza kuti nyasha mashiri akabada chimuti ari mukati medhorobha akabada chimuti kwanza ndichisiye ndiri kufamba nacho asi muri Zimbabwe namba dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa agogo every day is a Friday rikiti vo mapata basa magwera ntchito twalumba ni mchemero wakanyemba bonzo pabodzi kana boshongora tibwere pomwe ka mangwana Tuesday Madness yes takusiyanika na Mesaudo